kuti tisongane nemi mambo amambo kuti mutaure mukati kweupenyu hwedu. Tauya tinozvideredza Baba, hatisi chiro Baba vedu pamberi penyu kana imi ipo. Burukirewo pakati pedu manheru ano mutsvene. Taurewo kumweya yedu Mwari wamasimba ose. Mirai mutsvene nemudziyo wenyu wamazisarudzira manheru ano. Shandisai mudziyo wenyu mutsvene. Tinzwe Baba vedu kutaura kwenyu. Chingwa chamakatigadzirira manheru ane chiburukire kukereke yenyu Mwari. Ewo Mwari wamasimba ose, ewo Ishe wamatishe, taurai kuupenyu hwedu Baba, taurai kuupenyu hwedu Jehova. Tiri pano Jesu, tiri pano Baba, tiri pano mutsvene. Hera masatala mandero vosvika yanda, riketele vosvita iya mandara matsaya. Hera basatari ya mandere vekeutsa, murena riya vakautsumenda, iya mandara vakasvika ndara vakautsa. Weya mutsvene wa Mwari, torai sevhisi ino. Weya mutsvene wa Mwari, torai rusando runo. Weya mutsvene wa Mwari, itai kuda kwenyu. Mazviita Mwari wamasimba ose, mazviita mutsvene. Tinokusumudzirai Jesu, mazviita mambo wamadzimambo. Kukudzwa kurumbidzwa tinodzosera kwamuri, muzita kurura mambo Jesu nokusingaperi. Amen. Tichakamira kudaro kereke, regai ndisvike pandinokukumbirai kuti mundibatsirewo kuti tigogamuchira muranda waMwari watumwa neshoko raMwari pakati pedu manheru ano, watumwa neshoko kuupenyu hwako nekuupenyu hwangu. Aiwa, manheru ano ndiri kuzvinzwa kuti manheru enharo nezvine nharo. Manheru ano ndiri kuzvinzwa kuti Mwari une zvakanaka zvaatigadzirira. Regai tisvike patinofara nekupembera tichidedza mushumiri wedu wemanheru anova evangelisti. Tivafukidze, tiite mheremhere nekufara muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Mutsvene, mutsvene, Jesu, mutsvene, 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 Jesu, mutsvene, toiva mutsvene, toiva mutsvene.
kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose zvirambe zvichidzokera pachigaro chaMwari asingafi, asingaperi, asingashanduki, asingafambi rwendo, asiri mutsauri wevanhu, mutsvene-tsvene paugaro hwake utsvene. Akati hongu hakuna anoti kwete, akati kwete hakuna anoti hongu. Akasimuka hana anomugadzika pasi, anorayira zuva kuti rivhenekere nyika. Hakuna n'anga inogona kurayira zuva kuti rivhenekere nyika. Hakuna njuzu inogona kurayira zuva kuti rivhenekere nyika. Hakuna muroyi anogona kurayira zuva kuti rivhenekere nyika. Asi iye matanga kugara, ndiani wakafanana naye? Ngaatore mukurumbira nembiri yose, nokuti ndiye Mwari. Nyasha dzake hadziperi, simba rake hariperi, kururama kwake hakuperi, kunosvikira kumarudzi nemarudzi. Muzita raJesu, haleluya! Muzita raJesu, haleluya! Muzita raJesu, haleluya! Sekuru Kora vakaipa kuti kufa kwangu zvarova, bati pakafira ndo vakatangira nyaya yacho. Ngaasimudzirwe nokuti ndiye mambo. Muzita raJesu, haleluya! Takamira kudaro pamberi paMwari, toda kuremekedza Bishop Madao pamwe chete namama, aona mai, aona baba. Toda kufarira baba namai vedu vatakapiwa mumwaka wedu, munguva yedu, muzita guru raJesu, haleluya! Toda kuremekedza baba na mama overseer vedu, toda kuvafarira manheru ano vatakapiwa naMwari wedu kuti vatitungamirire. Toda kuvafarira baba vedu namai vedu muzita raJesu, haleluya! Muzita raJesu, haleluya! Toda kungovaremekedza pamwe chete nematare ese avanoshanda nawo muzita raJesu, haleluya! Tiremekedze mama Niwatiwa vanga vachititungamirira zvakanaka muzita raJesu, amen. Fountain of Life family, ndinokufarirai muzita raJesu, haleluya, haleluya! Ipapo ndinobva ndangoremekedza mufundisi wangu, mufundisi Tivafukidze, ndichikumbira anoverenga shoko raMwari, achiuya kuzotiverengera shoko raMwari. Hama dzangu, Mwari akubatsirei nokukuitirai zvakanaka. Ndinokufarirai zvokuti ndandichifunga kuti vamwe venyu vanogona kungosara ipapo, vamwe vachigara pasi. Mwari achitiitira zvakanaka, makachena shemu. Regai tiende kushoko raMwari, ndirege kutambisa nguva yemanheru anaya. Mwari achitibatsira nokutiitira zvakanaka. Tiri musizeni ye-establishment, enlargement and elevation. But gore rino iri tine thimu inondiitira zvakanaka, being elevated for excellence and impact. Being elevated kureva kuti pauri kusimudzwa hausi kusimudzirwa kuti uite pride, but uri kusimudzirwa excellence and impact. So kana zvikaramba toita zvenharo, ini ndandiri right, but MC wati toda kuita nharo nezvine nharo, saka ndogona kungoenda kusaidira MC. Mwari akatiitira zvakanaka. Handei kubhuku ya Judges chapter number 9, tobva taenda paverse number 50. Zvino Abhimereki akaenda Tebhesi, akabisa misasa yavo paTebhesi akarikuta. Asi mukati meguta makanga mune rusvingo rwakanga rwakasimba. Varume navakadzi vose vakati
vakatiziramo. Vose vakanga vari muguta vakazvipfigiramo, vakakwira kudenga rorusvingo. Abhimereki akasvika parusvingo akarwa naro, akaswedera pedyo nemukowa werusvingo kuti arubvise nemoto. Ipapo mumwe mukadzi Itai kuti ipapo mumwe mukadzi, a certain woman who akakanda guyo pamusoro waAbhimereki akaputsa dehenya rake. Ipapo akakurumidza kudana jaha raitakura nhumbi dzake dzokurwa nadzo, akati kwariri, gomora munondo wako undiuraye, kuti vanhu varege kuzoti wakaurawa nomukadzi. Jaya rake rikamubaya akafa. Zvino varume vaIsraeri vakati vachiona Abhimereki wafa, vakaenda mumwe nomumwe kumba kwake. Saizvozvo Mwari vakatsiva zvakashata zvaAbhimereki zvaakaitira baba vake, zvaakauraya vana vababa vake vane 80. akauraya 70 ndokubva azourawa nemukadzi. Aendesa vana vababa vake 70 achiuraya. But ndobva pamuka umwe mukadzi anohwa maari andai kubhuku ya Mabasa vaApostora chapter number 23 verse number 12. Zvino kwakati kwaedza, vaJudha vakaita rangano, vakazvisunga nokupika vachiti havangadyi kana kunwa kusvikira vauraya Pauro. Havangadyi kana kumwa kusvika vauraya Pauro. Verse number 13 and 14. Vakanga vaita rangano iyo, vakapfuura 40. Ndokubva vatopfuura 40. Ava vakaenda kuvapirisita vakuru navakuru vakati, tazvisunga nekupika kukuru kuti hatingadyi chinhu kusvikira tauraya Pauro. Verse number 16. Zvino mwanakomana wehanzvadzi yaPauro akanzwa zvokuvandira kwavo, akaenda akapinda mumba mavarwi akaudza Pauro. Verse number 23. Zvino akadana vakuru ve100 akati, gadzirai varwi vana 200 navanotasva mabhiza vana 80 navane mapfumo vana 200 vaende Kesariya nenguva yechitatu yeusiku. Mwari akudzwe uye aropafadze kuverengwa kwenzwira Mwari mukagarira mudhuze, in case kana ndikazoda kuti muverenge kana ndikasada kuti muverenge ndinenge ndiri protected muri padhuze muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuremekedza vashumiri vakanditangira vakaparidza kwazvo zvekuti dai zvanga zviri zvecompetition ingadai nhasi ndamuka ndichinzwa musoro kana kuti kwamuka kumusha kune rufu, asi ndoda kutenda Mwari nekuti takadanirwa kukomplimendana kwete competition. Asi vanhu vaMwari makandiitira zvakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. Tarira munhu ari padhuze newe wobva wamuudza kuti wired for excellence and impact kana kuti designed for excellence and impact muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Vari pamusangano muzita raJesu. Haleluya. Nyaya yakaparidzwa nezuro namai mufundisi Matabva yatinowana kubhuku yaDhanieri yandati handingaiverengesi sezvo yakaverengwa, inondiitira zvakanaka zvekuti varume vanotorwa kwaIsraeri voendeswa kuBhabhironi
but kana ukaverenga Jeremiah chapter number 29 unoona kuti kune vaprofita vari kuprofita vachiti munomu tiri kubuda, but Mwari akutaura anoti musazvinyengera kuti munomu munokurumidza kubuda. Ndava ndine ndangariro dzakanaka kutotorwa kwenyu kwaIsraeri muchiisiwa kuBhabhironi. Ndine ndangariro dzokuti excellence ionekwe, ndine ndangariro dzokuti impact ionekwe, ndine ndangariro dzekuti Mwari waIsraeri ataurirwe kunzi ngaanamatwe muBhabhironi. Saka musafunga kuti munokurumidza kubuda. Ndauya kuzotaura nevamwe mai kuti dzimwe nyaya dzamuri kuchemera mudhara asi kuburuka zvekumhanya. Ndaanoda kuti mashavi ekumusha kwenyu azvizive kuti hakuna rimwe zita rakafanira kukudzwa, hakuna rimwe zita rakafanira kunamatwa, hakuna rimwe zita rakafanira kuongwa. Saka Mwari anoti ndine ndangariro dzakatonaka. Iwe uri muproblem, uri mune zvakakuomera, and excellence yacho inoonekwa kana mapinda muBhabhironi. Taakuona kuti mune vamwe vanotenda kune chimwe chimwari, kune vamwe vanoti kana kwatanga kuridzwa pane mumwe Mwari anofanira kusimukirwa. Asi poita vamwe vakomana vanoti isusu kana maakusimuka isu hatisimuke, tinotoramba takamira. Musangano uno waitirwei kugadzira varume nevakadzi vanoti kunyange zvinhu zvikaoma munyika tinoramba takamira pana Mwari wedu, vanoti kunyange zvikarema tinoramba takamira pana Mwari wedu. Kwete vana kana Jesu achionekwa ndinomuudza nhamo, asi kana achionekwa ndoda kufanana naye. Saka Mwari anototemba netimu riri kuBhabhironi kuti kunyange vakomana vatatu vanogona kutena Babylon upside down. Mwari ari kutotemba mamoyo, ari kumusha wekwangara waari kuti iye wandakacheta achatendeusa guta rese. Ndapa vanomira vachiti topira vadzimu, iye anoti vadzimu handipire, ndina Mwari. Ndodada naye Jesu, ndodada naye, ndodada naye Jesu, ndodada, ndodada naye Jesu, ndodada, ndodada naye Jesu, ndodada, ndodada naye Jesu, ndodada. Kureva kuti ndiri kutsvaga murume panapa anoti kana ndaakupinda mumoto ndinodada naye matanga kugara, ndinodada naye Mwari asingafi, ndinodada naye Mwari asingashanduki, ndinodada naye Mwari asingafambi rwendo. Saka muBhabhironi mamapinda munofanira kuti Mwari waShadrach, Meshach naAbednego ngaanamatwe. Pabasa pamapinda pane vanhu vanoba, panofanira kunzi Mwari wamurume uyu ngaanamatwe. Ndakaona zvipanera zvevanhu iye haabati, akaona vakadzi vevanhu haabati, akaona varume vevanhu haabate. Saka Mwari paanotsveta munhu mumatambudziko pane zvaari kuda kuti zvionekwe. Kureva kuti vasingade matambudziko muri kure nemunana. Munana unoitika kana wapinda pane zvakaoma. Kutoti Mwari wedu moto unoparadza. Zvinoonekwa kana Shadrach, Meshach naAbednego vaiswa mumoto. 12:29 yebhuku yavaHebheru yobva yati Mwari wedu moto. Zita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Wired for excellence and impact.
kureva kuti vakomana vatorwa mukati mavo mune excellence urimo, mune impact inofanira kuti ionekwe, pane ka-influence kavanako kanoita kuti vanhu vasiye vamwe vaMwari. Ndo paunoona Genesis chapter number 15 ichitaura pamusoro pababa Abrahama vachibayira, vachipedza kubayira magore achiuya, vachipedza izvozvo Mwari anobva ataura navo akati vana vako vachava varanda, but after 400 years vana ava vanobuda vaenderei kuIjipita, mambo vatendererei vachienda, imi muchida kuzovabudisa. Atoda kuti vazive Mwari wechiHebheru, ndoda kuti vazive Mwari wekwaIsraeri. Mwari paakutendera kupinda nemukutapwa, ari kuda kuti zita rake ritore mukurumbira waro, ari kuda kuti manjuzu azive kuti hana yawo. Ndogara ndichitaura kuti manjuzu ngaarege kundivhairira, achigara mumvura inonaiswa nababa vangu ndinoibhoilisa. So 400 years dzichikwana, musharukwa akuda kuita madiro ake, ndo panonzi naFaro anga asingazivi Josefa akati wese abara mwana musikana ngaararame, asi wabara mukomana, mukomana ngafe. Ndokubva Jokobhedhi akati unoirasa, chakata takatovinga munomwa ndechekuisa kamwe ka-influenza kaMwari watakatenda kwaari kuti panonzi azviite ipapo panoita munana, panonzi apapfuurika ipapo tinotopapfuura. Ndo paanoudza madzimbuya kuti ngaaone mwana chete akangozvarwa ari mukomana ngafe, asi kana ari musikana ngaararame. Vana baba nana mai we, pane time yaunofanira kuenda pachigaro chenyasha uchitochemera vana vakomana. Why? maMuslim anotori neevangelism yavo yavanoti vakomana vekwavo ngavarege kupfimba vasikana vekwavo, asi ngavapfimbe vasikana vecheche kuti vazvare vana vari maMuslim. Saka kurunzi vasikana ngavararame kuitira kuti vachazvara vaIjipita, vakomana ngavaende. Ndava vakapfimba maEgyptian vanozvara vaHebheru, asi Mwari wandinoparidza pane zvine nharo ipapo, ndo panoonekwa simba rake, ndo panomuka mukadzi akasiringezera hombe, ndobva akazvitaurira kuti 400 years dzakwana, so 9 months dzangu dziende naRiver Nile pamusangano panapa. Ndiri kutenda kuti kune akaverenga kuti cheche yekupedzisira ichapwinya kupfuura yekutanga. Saka anofanira kuti 9 months dzangu adziende nemutoriro, 9 months dzangu adziende nemadrugs, 9 months dzangu adziende nembanje, hazvine ine zera, but ndiri wired for excellence and impact. Mwana wegondo haritongori gondo chete. Mukadzi akati wangu mwana aende, ndauya kuzodaidzira kuti vana vemapostoria avaende. Handati vana vemapostoria avaende, vana vevakatenda kuna Jesu avaende. Kana Samueri akakura pakati paHofini naFinehasi, wangu unotokurawo, madrugs aripo, mbanje dziripo, varoyi varipo, handati n'anga dziripo, wangu anotokura. Handati Church Apostolic Faith Mission in Zimbabwe inotosimuka, njuzu dziripo, vanoda kurwa nayo varipo. Ndati inotosimuka, handati inotosimuka. So mukadzi uyu anoti wangu mwana ini unotokura ipapa. Aiwa
pazvinenge zvakatodzvanya, magepi achinzi akadhakwa, ndo panopinda vekutenda. Andati ndo panopinda vekutenda. Kana Samueri akakura pakati paHofini naFinehasi, wangu mwana anotokurawo, urombe huripo, asi wangu anokura. Ukapfuurira mberi unonzwa shoko raMwari rota. Tikaenda kubhuku yaJoshua chapter number 2, unoona kuti pane mukadzi achaiva chifeve, asi Mwari anga ari wayata for impact. Anotoona kuti vashori vapinda, akati ava ndivarege vachibuda. Ndarudzi rwekwedu runofanira kubuda. Handine munhu ari kundinzwa here? Vamwe vari kundiona online, handiri kutotemba newe. Ndakamira paaritari inoyi kuti unofanira kuti mhuri yedu inotorarama. Zvikwambo zviripo, zvitokoroshi zviripo, manjuzu aripo, yangu mhuri inotorarama. Unozoona bhuku yakuta vakuenda kundoparadza. Iye akanzi aise red escalator. Vadikani ndinopedza nekudada nebasa rakapera pamuchinjikwa. Ndati ndinopedza nekudada nebasa rakapera pamuchinjikwa. Ropa rakatenga vari kuBritain rakatotengawo Blackburn inoyi. Mwari wandoparidza. Ndinomutemba manheru ano kuti kune umwe munhu ari kutenderwa moto maari waanozviudza kuti pavakati handidarike, ndinotopadarika. Elevated for excellence and impact. Ndo panosimudzwa Esther. Mwari aona kuti hakuna Hamani ane plani yekudestroya rudzi. Ndobva vasimudza Esther. Esther achipinda mumba asati ambogara hakunoita chamuka. Iye otomboteta. Bamunini vake vomuudza kuti iwe musikana iwe, Mwari vakatokuisa pane chikonzero, akatokuisa nenguva yakafanana neino. Iwe kana ukanyarara, Mwari uchatirwira neumwe mutovo. Ndava anga akaverenga Exodus chapter number 17 verse number 16 inotaura kuti vakubuda vaAmareka vanorwa naIsraeri. Mwari ndobva akapedza akati iye ndicharwa nemaAmalekaita from generation to generation. Vadikani ndakamira pano, ndinodada naMwari wandoparidza. Ndati ndinodada naMwari wandoparidza. Yandiri kutamba manheru ano vanofarira bhora, kana timu yake ichiri kutanga kutamba gemu, anonzwa mairi haana ichirova. Asi kana akuona delayed match, anenge akanyatsotarira achizoti yakapera kudhara. Neyandiri kuita manheru anaya yakapera kudhara. Saka handina basa nevaroyi, handina basa nezvidhoma, handina basa nemweya inopareta muHarare. Ndagemu yacho Mutara akaitamba akati zvapera. Ndati musharuko akaitamba ndokubva akati zvapera. Saka murume anonzi Modhekai waplanirwa, but uyu anoziva vhesi. Oziva kuti munobvepiko. Naimi vana Hamani muri vekumaAmalekaita. Obva amira atizve Genesis 49 inoti penjuri bere. Mangwanani uchagoera zvaapamba. Kureva kuti manheru ano unonzaniko iwewe? Wakagadzirwa, wakadesignirwa excellence and impact. Ndati wakagadzirirwa excellence and impact. Wakaparidza nezuro akati hazvide vanhu vakawanda, zvinoda vakarurama. Mwenje haungatungidzwi kuti uiswe pasi pedengu, asi unotoonekwa. Ndati mwenje haungatungidzwi kuti vamuise pasi pedengu.
The darker the night, the brighter the light. Ukatongopinda murima so ndo panoonekwa kuti chero riri kendro, panotoonekwa kuti apo paita chitaitai. Handine chechi here manheru anaya, handati chechi inofana kuonekwa munguva yakamira yakadai, Mwari achitibatsira nekutipa nyasha. Vadikani hama, vana vekwaIsraeri vaitoziva kuti isusu takagadzirirwa impact, takagadzirirwa excellence. Dai ndada kuenda kuna 2 madzimambo chapter number 20, murume anonzi Hezekia anofira ipapo. Ukaenda pavhesi nechapter number 21, kunosimuka mwana wake mambo vainzi Manase, vanga vane moyo wakashata kwazvo. Vachibva mambo Manase kunobva kwauya murume anonzi Amoni achitevera paushe. But chapter number 22 inobudisa mumwe murume anonzi Josia, anotanga kubata ushe ane 8 years. Ndauya kuzoti kudii manheru ano, ndauya kuti hazvinei nezera, but you are wired for excellence and impact. Hazvinei nokuti vakakutangira vakabata sei, kunyange vakaita zvakashata, asi iwewe you are wired for excellence and impact. You are designed for excellence and impact. Anotomira ipapo, onzi hakuna mumwe mambo wanga akafanana naye kubva kune vakamutangira kusvika kumashure kwake. Hakuna kuuya wanga akafanana naye. Ndamirawo pano manheru ano, ndiri kutsvaga varume nevakadzi vanoti Mwari tibatsirei kana mati designer for excellence and impact. Andoda kupfuura vakanditangira, uye hakufaniri kuva nemumwe akafanana neni kumashure kwangu. Kana Josia akazvigona, neniwo ndino chimaster chigame chacho. Chapter number 4 yebhuku yavatongi, panosimuka mukadzi anonzi Dibhora. Ndine madzimai here pano panga paita crisis, but anozvinzwa kuti ndiri mukadzi angu asi ndinogona kurwa hondo kana ndiri muna Mwari. David anoti iwe unouya nemunondo nemharu, asi ini ndinouya in the name of Jehovah. Kureva kuti kana ndapinda muna Mwari, zvokuti ndiri mukadzi chisiyana inazvo, zvokuti ndiri mwana nasiyana inazvo. Josia ane 8 years akatotonga Israeri, kukashayikwa wakafanana naye, kukashayikwa akamutevera. Vadikani hama we, mweya we excellence ngaupinde mune umwe munhu. Murume anonzi Jobho, Mwari anotoudza Satani kuti hakuna akafanana naJobho panyika. Isu tinoti hakuna wakafanana naMwari, asiwo Mwari ari kudenga ari kuti hakuna wakafanana naJobho panyika. Ndiri kutsvaka mumwe mukadzi, ndiri kutsvaka mumwe murume anofanira kuti hakuna anofanira kunzi naMwari hakuna wakafanana naye panyika inoi. Ndo pandaenda kubhuku yavatongi, ine murume anonzi Abhimeleki anouraya vana vababa vake 70 vachienda. Asi paanopinda paTebhezi pane tawa iri muTebhezi inonzi varume nevakadzi vakamhanyiramo vakumuna kuti asvika. Murume uyu imhondi akauraya vana vababa vake, kureva kuti wose waona ari kuda kuparadza. Kune mweya yetsvina iri kuti ikaona vose vanotenda inoda kuparadza. Asi ndafarira shoko raMwari rinoti vese vakamhanyira mutawa. Akanditarira pano, ndinotenda kuti kumusha kwamakabva kwaiva nezvidhoma, ndobva tamhanyira kuna Jesu. Ndati kwatinobva kune mweya inonetsa ikoko, asi tomhanyira mutawa rinonzi Jesu. Ndati kwatinobva kune zvinonetsa,
asi tomhanyira mutawa, tomhanyira imomo. Pavanomhanyira imomo murusvingo imomo, vanobva vaenda kumusoro, vaenda nechekumusoro vachitiza Abhimereki. Pane umwe mukadzi asina kunyorwa nezita, vana Evangelist P vanodaidzwa nemazita, asi apa panongonzi a certain woman. Ndauya kuzoparidzira mumwe mukadzi pano, hausi mudhikoni, hausi mudhikonesa, asi ndauya kuzokuparidzira kuti kana wahwanda muna Jesu impact inotoitika. Ndava shoko raMwari rinoti vakamhanyira murusvingo, vakamhanyira murusvingo. Hapana anga akabata dombo, ndati vachimhanyira murusvingo. Hapana anga akabata dombo, dombo vakariwana mukati merusvingo. Ndati dombo vakariwana mukati merusvingo. Tichimhanyira kuna Jesu, tanga tisingagone kurwa, asi mune simba ratakawana muna Jesu. Simba raakatipa rinokunda zvose. Ndati simba raakatipa rinokunda zvose. Ndakamhanyira kuna Jesu ndisina. The name of the Lord is a strong tower. Vose vanomhanyiramo vanowana dzikinuro, vanowana upenyu. Mukadzi chinhu chisina kushorwa. Kana kwandakaroorwa vanoti vakadzi ngavaende kukicheni, kwandakabarwa kunonzi vakadzi vevanhu ngavaende kukicheni, asi kwatauya kunoko kunonzi hakuna muJudha kana muGiriki, murume kana mukadzi, mahari tiri vamwe. Varume vatotizirawo, asi pane mukadzi anosimudza dombo. Tinoimba kuchechi kwedu kuti Jesu idombo rinonzi guyo, harisi dombo riri ordinary. Ndatsvaka mukadzi kane anoda kupinda muna Jesu kuti akonzerese muupenyu hwatiri, anosimudza. Anosimudza dombo. Akati wakajaidzwa nevana vababa vako, ina ndikujaidzi. Ndauya kuzogadzira rimwe soja rinoti makajaidzwa kwamainini muchidhistro wese asimuka, asi kuno kwamauya ndinouya nezita raJehovha, ndinouya nezita raJehovha. Ndava muwayada for excellence and impact. Ndakagadzirwa mandiri kuti ndiite zvisina kujairika. Unonzwa shoko raMwari rakuti anoti ndiuraye, chinganzi chiko kuti ndaurawa nemukadzi. Manheru ano aya pane zvatinoda kuponda musoro, zvoti chinganzi chiko kuti ndaurawa nelast born. Zvitaurire kuti ndakaelevetwa for excellence and impact. Ndakaelevetwa for excellence and impact. Ndakaelevetwa for excellence and impact. Vadikani kana wava wired, wava designed for excellence and impact. Varoi vanotambisa uroi, ndava unoendera mahara. Ndopa manzwa ntivhura bhuku yati vaJudha vakaita rangano, vakati handingadyi kana kunwa kusvika ndauraya Pauro. Ndichitoparidza pano, pane hama dzine vakazvisunga vachiti hatidye kusvika aita rombe. Kune vakazvisunga vakati hatidye kusvika uyo aita rombe. But ndinofarira 1 Korinde chapter number 15 ukaenda pa verse number 56 57 unonzwa yoti Mwari ngaaongwe anoti pakukunda zuva rimwe nerimwe robva ratimirai makasimba. 1 Korinde 16:13 unonzwa yaakutaura kuti mirai sevarume. Handine vari pano here? Ainoti mirai sevarume.
vana baba vanozikamwa vane simba rekumira. Ndine chechi here? Ndati vana baba vanozikamwa vane simba rekumira. Saka Pauro ari kuvanyorera kuti mirai sevarume. Neniwo ndauya kuzotaura kuti you are wired for excellence and impact. Mira semurume kunyange uri musingumadza. Mira semurume kunyange uri wito. Mira semurume kunyange uri nherera. Mira semurume atirwe nemanomano aye wakaipa azvinei nemamiriro zvakaita. Usatarira dresi rawakapfeka. Pauro anoti kunyange ndichifamba nemutoo wenyama, for the weapons of our warfare are not carnal but mighty through God to the pulling down of strongholds. Mirai sevarume. David akufa anoudza Solomon kuti mira semurume. Ndauya kuzotaurira chechi kuti gore rinoda kuti utomira semurume. Pauri kusimudzwa naMwari ari kukusimudzira for excellence and impact. Ari kukusimudzira for excellence and impact. Vari 40 vaita rangano yekuuraya Pauro. Ndauya kuzomutsa mupostori kuti iwe usingadi kutsanya. Kune vanotozvipira kuti atidye kusvika bhizinesi ravo radonha, atidye kusvika marriage yavo yadonha, atidye kusvika mwana wavo afoira, atidye kusvika mwana wavo aita rombe. Asi ndinofarira Mwari wandoparidza vari wired for excellence and impact. Avabatike kunyange mukazama. Mwari pana mweya mutsvene wakazirwa isu. Mwana weazvanzi yaPauro anosvika waudza Paul zviri kuitika. Zvikanzi neari wired for excellence and impact. Endai munaye mukomana uyo, muende naye kuvakuru. Anondifadza nokuti anosvika neauthority obva ataura navo kuti kune varangana. Asi imi mukuru wehondo musavatendera. Manheru anaya kune vakarangana kuda kudestroya life yako. Asi ndamira paaritari ino kuti Mwari musavatendera. Pane vakarangana pamusoro pemarriage yako. Asi Mwari musavatendera. Pane vakarangana vakati mwana uyu ngaite rombe. Asi Mwari musavatendera. Kune vakarangana kuti chechi FM ngairege kuenda kure. Asi Mwari musavatendera. Kune vakarangana kuti ufe neBP. Mwari musavatendera. Kune vakarangana kuti unyadziswe. Mwari musavatendera. Kune vakarangana kuti udzingwe basa. Asi Mwari musavatendera. Mwari musavatendera. Mwari musavatendera. Mwari musavatendera. Bhuku yati zvino akadana vakuru vezana vaviri kureva kuti vatowanda kupfuura vekutanga. Zvikanzi gadzirai varwi vane mazana maviri. Zvikanzi nevanotasva mapfumo vana mazana maviri vaende Kesaria nenguva dzechitatu dzeusiku. Kureva kuti manheru ano Mwari ngavarayire vatumwa. Ivo vanga vane 40 asi kwakutumwa 470 kurinda munhu mumwe chete. Harare West Province ine vakairangana kuti ngaiwire pasi. Asi Mwari rayirai vatumwa. Asi Mwari rayirai vatumwa. Asi Mwari
rayirai vatumwa. Ndinotemba hama iri pano yandakuda kupinda nayo mupureya kuti titi Mwari rayirai vatumwa. Ndinozvinzwa mandiri kuti I'm designed for greatness. Zvisinei nezvakakukomba, iwewe you are wired for excellence and impact. Song yatinoimba inoti Jesus the Son of God, how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name. Rayirai vatumwa vanogata Harare West, rayirai vatumwa vanogata Harare West, rayirai vatumwa vanogata chechi yedu, rayirai vatumwa vanorinda vana vedu, rayirai vatumwa vanoprotekta kumabasa. Ndati Mwari we, ndinozvinzwa kuti ndinofanira kusimuka nguva yangu for excellence and impact. Ndinofanira kusimuka. Ndine mukadzera ari kundinzwa, ndiri kutotaura newe kuti unofanira kusimuka. Ndina baba here vari kundinzwa, ndiri kutotaura nemi kuti munofanira kusimuka. Joshua kana akasimuka akazvitaurira kuti I'm wired for excellence and impact, akaudza zuva kuti mira ipapo. Ndiri kutsvaka vana baba vemwaka wedu vanoti zuva mira ipapo, uroyi mira ipapo, vambi mira ipapo. Ndakatizira kuna Jesu, saka ndivhunduke. Handina chandinotya. Satani wacho handimutyi. Iye pachake kwete vaanotuma. Ndati iye pachake kwete vaanotuma. Kana kune mukadzi akasimudza guyo murusvingo, ndoda kusimudza pureya manheru anaya. Handati ndoda kusimudza pureya manheru anaya. Kwete iye woga kana. Ruthi akatozvarirwa mwana wekumakuna-kuna uyu, asi anozviudza kuti handife. Ndiri mwana wekumakuna-kuna. Ndinonzwa mandiri kuti amuoyata kuti ndikwane padzinza raJesu. Handisi mwana wamuvhangeri, asi ndinozvinzwa mandiri kuti ropa rakandibhadhara rakafanana nerakabhadhara mwana muvhangeri, rakafanana nerakabhadhara mwana mufundisa. Kureva kuti kana ndaakupinda muhondo handivhundusirwe. Ndosaka tauya pamusangano waizoona vakomana vaakuimba kuti vakomana mune mari here yekuti tiende kuMoza. Pane patinofanira kundoridza pfuta. Ndava vari kubuda kwavatirenwa chaitirwa musangano. Ndechekuti waakubuda unzwe kuti mamhepo ndinoaninipisa, mamhepo ndinoawisira pasi. Adresi yako Satani iri pasi petsoka. Unonzwa murume akuta chinganzi chiko kuti ndaurawa nemukadzi, kureva kuti pachisoja anenge achiti hangaurawi nemukadzi. Asi kana vavanda muna Jesu vanoita nharo nezvine nharo. Vavanda muna Jesu vanokoromora nekuisira pasi. Vavanda muna Jesu vanokoromora. Unonzwa Bhaibheri raakutaura zvakanaka kuti endai mundochengetedza gamba rinonzi Pauro. Ndiri kunzwa manheru ano kuti mune magamba ekutoenda ari kunzi aakuchengetwa. Vadikani vana Dhanieri vanga vari pamaconditions asingaiti, asi ndo pakaonekwa Mwari wavo. Ndinozviziva mulife yako kuti wakatarisana nezvisingaiti, asi ndo panofanira kuonekwa Mwari wako. Mbeu ine tsika yekuti vakaivharira murima inotongonzwa kuti ndofanirwa kutarisana nekune zuva. Inofila iri murima kuti zuva ririsaidira. Mukristu ngaafile
ari musituation isingaiti kuti ndomhanyira kuna Jesu, ndomhanyira kuna Jesu, ndomhanyira kuna Jesu. 2 Madzimambo chapter number 11 ine mukadzi anosimuka anonzi Atalia anoda kudhistroya rudzi rwaMwari, asi panobva pamukawo Joshepa, kureva kuti pese panosimuka wakaipa Mwari ane waanomutsa. Ndiri kutsvaga chechi inoti ndimutsa inini, inoti ndimutsa inini. Mwari pavakusimudza kubasa vakusimudzira impact. Atoda kunamata manheru ano, atoda kusimudza prayer manheru ano, atoda kusimudza prayer manheru ano, atoda kusimudza prayer manheru ano. Daniel akamira nguva yake, ini ndoda kumira nguva yangu. Joshua akamira nguva yake, iwevo mira nguva yako. Mukadzi akasimudza guyo nguva yake, iwevo chisimudza prayer. Mapisarema woti takanzwa nenzeve dzedu, madzibaba edu akatiudza basa ramakabata pamisi yavo napamisi yakare. Zviratidzei Mwari musizeni yedu, nokuti tinozvinzwa kuti we are wired for excellence and impact. We are wired for excellence and impact. Atanga kunamata uri ipapo uti Mwari wemadzishe, Ishe wamadzishe, namambo wamadzimambo. Ndimi Mwari anotonga madzishe. Atiri kunamatira nyasha dzekuti matiri muve nemagetsa anokonzeresa impact. Ndamurume anonzi Joseph akatopinda mumba maPotifa, apinda mumba maPotifa akakonzeresa kusvika Potifa kuti handina chimwe chandichada, kuti handina chimwe chandinoda. Iwaita teke yezvose kusara kwemukadzi wangu. Ndiri kunamatira vana baba nana mai kuti Mwari wenyasha, kuti Mwari wenyasha, kuti Mwari wenyasha aisewo mweya weexcellence neimpact yakanga ina Joseph. Mwari wemasimba wose akuwanzirewo nyasha, akuwanzirewo nyasha semawanziro akaita murume anonzi Jacob. Jacob Labhani akatozviona kuti kubva zvawakauya nhumbi dzangu kana kuti mhuka dzangu kana kuti pfuma yangu yakatanga kubereka zvayanga isati yamboita. Harare wese, Harare wese oye, Mwari ngaatipewo nyasha dzanga akapa vana Jacob. Mwari ngaatipewo nyasha dzaakapa mukadzi akasimudza guyo. The name of the Lord is a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. Wese anotiziramo anowana upenyu. Akapinda murusvingo asina dombo akariwana ari imomo. Ndakapinda muna Jesu handisina simba, ndakariwana mandiri. Ndinonzwa kuti ndinodistroya mabasa erima, ndinodistroya mabasa erima in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kana Josia akapfuura vakamutangira, neniwo Mwari we ndoda kupfuura vakanditangira. Ndati kana Josia akapfuura vakamutangira, neniwo ndoda kupfuura vakanditangira. Pakuimba pako unzwa kuti ndoda kupfuura vakanditangira. Pakushumira kwako nezvawinazvo inzwa kuti ndoda kupfuura vakanditangira. Hazvinei nokuti vakamutangira vanga vaita zvakaipa, asi anotosimuka oita zvisina kumboitwa. Vana baba nana mai, ngatisimuke munguva yedu tiite zvisina kumboitwa. 7 yaJoshua
anotozvambarara pasi. Vakundwa nokuda kwaAkani anga atora chimwari akati zita redu muchariitirei uye renyu guru Mwari muchamboriitireiko mumazuva edu. Moyo yedu ngairwadziwe. Unzwe kuti Mwari dai mandiwanzirawo nyasha kuti zita renyu rirege kudonha panguva yangu, kuti zita renyu rirege kuwisira kudonha pamazuva angu, rirege kushayiwa value pamazuva angu. Madzimai we, zita raMwari wedu ngaritore mukurumbira pamazuva edu. Vana baba we, zita raMwari wedu ngaritore mukurumbira pamazuva edu. Vakomana we, zita raMwari wedu ngaritore mukurumbira pamazuva edu. Anda pamazuva akatitangira, pamazuva akatiperei, vanonzi vana David vakatouraya gwanamwana, madzimai akaponda Abhimeleki, vamwe vakati musoro waShefa ndinoukanda nepamusoro perusvingo. Mwari we, Mwari we, oh Mponesi, oh Mponesi, iwe Novimba newe, iwe Novimba Oh Mponesi ndoda kuti takamira kudaro ndine zvandiri kunzwa mumwoyo mangu. Kune anoti ini ndoda kukonzeresa impact kumba kwedu. Vanhu variko vamwe havatozivi Mwari, vamwe vanomuziva hafu hafu. Asi kana makasimudza umwe mukadzi ndisimudzeiwo, kana makasimudza Joshua ndisimudzeiwo. Shela mahaya kera mahanda kaudzuma. Famba uchiuya kuno ndichikumbira mama overseer vauye kuzonamata. Vadikani nguva yatiri yakaoma, asi takatosimudzirwa excellence and impact. Takatosimudzirwa excellence and impact. Takatosimudzirwa excellence and impact. Takasimudzirwa excellence and impact. Kana Esther akazviita munguva yake, ngazviitike pamazuva edu, ngazviitike munguva yedu. The name of the Lord is a strong tower. Usatarira kwawakabva, usatarira kuti unoshoreka sei. Mwari ari kutozokusimudzira excellence neimpact. Mwari akuwanzire nyasha, akusimudze kuenda pane imwe level.